guys musaskipe video iri because ndoda kutaura panapa zvakakosha and zvinodzimba and also zvinobata moyo asi zvichikurudzira. Ndinoda kutanga nekutaura chinhu zvakadai so maswera sei ende kuri sei kwamuri, mamuka sei kune vachaona mangwana, makadi enyu kune vachangosvika pavidhio rinoi, like, share, comment, because mashoko andida kutaura panapa makukutu and achavaka, achadzimba moyo, acharwadza, achanaka. So guys, first thing, let's go straight to the point. And there's a song yandogara nchiridza pamavidhio angu ese. That song called Jesu Ndiye Tariro anditi yakaimbwa namama Mkarati anditi song iyi ndakaiteerera when I was young ndichigara muKadoma and life yakandiomera. I played that song not because I was pemaring, ndasingapemi, but that song ukanyatsokuiteerera ukanyatsokuisa pamoyo unoiwa kuti song iyi haisi kuti ndipei something, iri kuti Jesu ndiye tariro. Gore riye ndapererwa, hazvizunzi gore rino ndapererwa handiti ndashayiwa zano zviya ramangwana rangu rese randiomera. Nhasi ndiri kupreacha because it's a day of God and it's a day of amazing and it's English that I'm speaking that is not understandable, but let me go straight to the show now. Okay, so I tell you about present, inotaura about everything and haisi kupema. It's a song of faith, hope, and you understand. Jesu ndiye tariro. Gore riye ndaomerwa, ndashayiwa zano zviya ramangwana rangu rese randiomera raiva rima handiti mukatera kumberi kwayo inobva yati inzwa vane godo vakataura vanoseka vakagegedzera. Hazisi kuti vane godo vari kutaura because it's not talking about the present only. When I start to put that song on my video, I remember when I was staying in the street ndichidya mabhini, I was listening to that song yaikandipa hope and faith kuti no, nyama ukaomerwa sei Jesu ndiye tariro zvichanaka. You get it? Haikumbire mukaona kana muchechi song yaikaridzwa yeye vanhu vafi vakauya achipa offering in case kana munhu auya achitaura kuti achimba song yaye kuti kupa kune mfaro inenge yatova different thing, kwakukumbirwa zvatova different nekuti Jesu ndiye tariro handiti unowa pepe panonzi rega ndikuudze shamwari zvinhu pazvinooma paya hazvireve kuti Mwari vakurasisa bodo, hazvireve kuti Mwari vakukangamwa handiti kureve kuti haisi kukuudza kuti zvinhu zvakakuomera usafanira kuenda utinokumbira. No, it's telling you kuti izvozvo zvinhu zvikakuomera hazvisi kureva kuti Mwari vakukangamwa kudenga, zvichakunakira. So inini I used to love that part so much because yaindipa faith and belief yekuti nyamwe zvakandiomera izvozvo mba mangu ndichagara pasofa ikwaTiger Furniture, mba mangu ndichave neTV yakakura kudarika yevamwe vanenge vachindiseka, mba mangu ndichave neTV stand yakanaka yekuti ndikatarisa ndoti damn, mba mangu ndichave nestove yekuFT gas, ndichave nefirija ndichatengera mudzimai wangu, ndichave nemubhedha queen bed wandichatengerwa naHonorable. That was faith. Pachave nemaketeni achabva kupi nonzi chikamba nedu ndisanyepe panapa sandade achabva kutiana homedeko handiti ndichava nemukadzi achandida ndiri zvandiri. So mukadzi wangu he was like ndaive mebo kwaari, I was mebo kwaari yokuti nyamwe vanhu vaimusvura kuti nei wakaone apa, but aingogara achiti ndongokuda wakadaro mebo because Jesu ndiye tariro. We are not tariro isusu, we are just people and we are human beings nema own way atinoona nazvo zvinhu. Even nyamonyatsoona kuti this song is not going to kuti kupema. Jesu ndiye tariro isinganyadzise, tariro yakavimbika, tariro yakatendeka. You get it? So song iyi mukatoona even kana mama vachimba chaiko motonyatsona kuti no, iyi song it was not because kuti ndikukumbirawo chakati, ikuti pashungu. I love that song of Dorcas Moyo yekuti kwanzi Mwari wangu zvangu zvichanaka, but handitoiplay because munogona kuzoitora neimwe way muchiti atanga. So what am I saying guys? I'm saying kuti song idzodzo isong dzakandibatsira. When I was liking that song ndandiri kuSouth Africa ndichitoita zveconstruction pandakafara song yaDorcas Moyo yekuti ndimi Jehovah Jireh nguva zvose
I was loving that song because I knew there's a future where I'm going. I understand. I was in the Akuram church. I was raised by Christian people. Ndaina mata zvisingaite kumasowe kumazioni auna chaunonduza mzayoja nomanaka zvarirwa. You understand? Ndikapinda muFM because of situation of life. Today ndati ndikuparidza ndisi kunanga munhu musazoti kwanzi hechichi. And there's a people vari kusuffer izveso like right now. And what they can do, they will come and fight you instead of asking for the help. You understand? Inini handichaverengi kuvanhu aiva munoti mwana atambudzika. You understand? Ndakasvika papoint iyoyo and ndakaidarika because Jesu ndiye tariro. It's because of people who are not believers kuti no, this kid deserves to have something greater. So there's a people who don't want a bad thing about you before they see good thing about you. So inini ndine vanhu vaive kuti vanondiudza kuti Tandaza, why don't you stop? Why wakamira kuimba? Ndisapinze English because I didn't go to school. Yeah. There's a people who say, why uchimira kuimba? Padwadai. Toda kukuyepa kuti uzoita mashow akadai. You know, they believe in me kuti no mwana his voice yake unita something, you know? After when I sing that song, Titan Kick song, that song changed my life. I don't want to lie. So I don't want kuti dide kutsosanya kumasure kana kuda kudi. When you comment the comment, zvakafanana kujaja munhu asi kujaja munhu asinenewo. You are judging yourself because munhu akujaja umuzivi and you don't know what the life is living. Kune inonzi real life, kune inonzi fake life. Here in Facebook, no one is showing you their real life in case it's unnecessary. Like when my wife got sick, I have to come and ask for the help, and I got the help I needed, you know. So mataura ndinozoita sometimes people they was like what it, but I remember to know sometimes ndinotaura neshungu ina ndidi kubhuliwa. Was raised bullying wakambotara my life yekuti pese pabiwa ndiwaba. There's a people aindiwisha kuti ochararamira prison uri mpavha nekuti aingonona ngati ndinoba nekuda kuti munhu akaba zvaingonzi ndini because I didn't have someone anoti support. You understand? So in today I'm not gonna say something what I'm coming tomorrow and say and withdrawing it, and no one is gonna come and say kuti pakadai so enda unogadzirisa kuti kuvanhu sorry because I want munhu anenge arwadziwa nemashoko iwawo. Zvakafanira kuti ndasvika papublic ndongati imbwa yemunhu iwe wotomhanya undibata kola ina ndakunongedzera munhu kuti uri imbwa ini, you know. Ndangoshedzera zita like ndangoti futseke wakutomhanya wotondirova waziva sei kuti ndikutuka iwewe, you know. Isu tine vanhu atenge tichitofesana nawo kungoti anonijera dambo kudai so. But when we come in real life chako guys, content creators, they are real people. Vanhu vane mweya wokufema, vanhu vane moyo, vanhu vane ropa kutoti vakatobewa vanotorwadziwa. And understand, vanhu vekutoti ukatovatuka vanotobatikana. I remember my grandmother kamchiremember pandakamboendawo kumondoro ndichinovaka guva ragogo asati atopedza tichatodzokera. Gogo wangu inini vaiti vakandituka ndaibatikana asi vakandirova vairova singaiti ndaitongoti zvatopera bosi vaitobva vatonyarara, you know. So there's a time wekuti unotoona kuti shoko iri randibhowa bosi munhu handizive. That's why murizoona vamwe vachizotaimirwa panoonekwa orohwa bosi zvinenge zvabhowa. That's why maona kana kuzvikoro chaiko tairohwerwa nyaya yekuti wotonomirirwa kuground ndokanditaura kuna ningiwo kuti ndiri chakati, you know. Because mashoko anorwadza and shoko harivhikiki. But I thank God kuti ndiri kuchikora handakuenda. So everyone anenge ane comment section ndongoti mumwe munhu ndianogazondouya tinoudza kuti iwe waona here watukwa zvakati naningi, waona here kuti ningi ati zvakati. Ini paFacebook panapa I want to be honest with you nemwoyo wangu wese. I don't have a grudge with anyone. Handina munhu andakavenga. Nyama mukazondona mangwana naningi musazoti ko ningi uya akazodai. What happened in Vegas, stay in Vegas. Inini handina problem nemunhu ese anokanganisa nenondotokanganisa. That's called that ndo patinozonzi we are human beings. Ndosaka tiri vanhu tikasakanganisa tozoita vanhu pakai. Anditi inini I do my life. Inini ndine mukadzi wangu. It's not like hatifight, hatinetsani, hatichinjane mawords. We do, but we always fight.
no matter what kuti we will not gonna break nekuda kwemwe munhu and we will not gonna fall down nekuda kwemwe munhu zvaanenge atiudza. The moment someone will talk, try to make sure to rise so that that person can say no. When I come to you and ask for the help, then you told that help, nesina kuya kuzoti undione ngati ndirombe kana kuti stuff and stuff. Akuna mna singade man needs guys, nyamu mamillionaire chaiko. Animona, tine needs taste at no damn life. You might have everything, but pane chaon sina. Nokona weta mari yes inodoni munhu wese, but pane chito shorter chaunotoda. Animals, you know what I do? So I know it's any on social media. I show my real life. It's funny these days. I show you how I live. I show you everything that I do. And besides, that content. This is content. But these vlogs, I started to do these vlogs the day Rakatanga programs my one because I knew that this was move force. Baby, it's so. Gati post so we don't mind if you will for both at the main time I take a out the page, but there's a people who got to do why you doubt the page, and there's a people that believe in us, and if we do those things we disappoint people. There's a people who thought that why don't you post in YouTube and this and that, because they believe in us. So I understand that ukaona iwe life mako usina munhu anokuti uenda kamuvenga, just knew something is wrong. Kwauri wewe kana pane chakanaka pane chakaipa, ausati wambona mu ground chako munhu achinomaka keeper kubhora chiri mu ground. Animona anomakwa ndiani chi ane bhora, iwe unogona kusaita bhora kuti kune vanhu vese, asi iwe une bhora kune munhu 1 kana kune vanhu 2, because there's a people anongomira kuti kangoisa video utongoita kuti afuteke wazodai iwe haimi zvipi kwei munongopema, but ndobva vaninakidza vachi kuti even my brother chaiko akabhuliwa pasocial media panapa, but anofamba nemota zatoto nemota itotochiva tese kuti I wish we have this car, anditi ape wauna wakambhula uchituka uchidii. So sometimes kushora munhu pabasa panapa social media panapa we are working, and wewe be proud of your work. Usafe wakazonyeperwa nemunhu kuti hebasa rako wakazodai. See, do you know when you start to do social media kana hama chazokudza kuti ndezvipiko zvawakuda kuita izvi, wakuda kudiko, hey watanga kudai, but have faith all the time with what you do nezvinhu zvakuita. And one usabelieve munhu kana uchiona kuti haana kwari kukuendesa. And I'm proud of myself with the way I am right now, because I eat in the bin. No one ever understand that kunze kwemunhu akazviita izvozvo. Kwanza anorwadzwa nebhutsu ndiye akaipfeka. Anoona. Saka sometimes we don't need someone kuti akuudzere kuti sha you can make it. Tell yourself that you can make it, you can do it. You don't need Tandaza kuti apushe page rako kuti uwe content creator. Tell yourself you are a content creator. Make something that people they will enjoy and like it. Inini not because kuti dai my band wangasingarwari papa dai chikupai ma content manyama and because tiri ku Zimbabwe, and you know when we are here taking fire. Amen. But and trust me, ndiri munhu nditotone rafu mesingatoite kuti mukandisa apa kuti Tandaza tanga kutuka ndotuka zvokuti munoshamisika muzoti vanhu vakuru chaiko anonyara ninga chizva anotuka vanotozonyaya kuti mwana uyu ndozvo anotaura. Why? Indakagrow up ndine mapains andinawo mumwoyo mangu ekuti when I start to talk ndotaura nemwoyo. So asi ndinobhilivha kuti Mwari, if you hear that song ekuti kana denga racheza hapana ngati no, hakuna anochinja faith. Amen. Ndosaka ndichifara song yekuti Jesu ndiye tariro. No matter ndauya kulife mako ndikakudza kuti sha hauna zvauchaite urombe urichi, asi kana denga rati yes, hapana anoti no, because nobody control denga. No one control Mwari, kunze kwavo Mwari ndo anozvicontrol. So zvokuda kuudzirwa neumwe munhu kunzi aiwo zvaukuita izvi hazviite wadi iwo uchiona ndo pane belief yako. Walk with your belief. Usashandise belief yomwe munhu kuti shaiwo unofanira kuita mbavha yoziva kuti ndoda unoshanda ndaita makanika. When we grow up taifunzwa ngwani unzi what do you want to do when you grow up? Then I was like, doctor. Are you a doctor now? No, because you believe someone pakazoya mukati melife yako akakudza kuti iwe haufanira kuita doctor iwe.
unofana kuita darker boy. Now you are a darker boy in the name of someone akauya achikucontrola life kukudza kuti life yako inofana enda so, life yako inofana enda so. I hate when people come and lie against me because they singawaziwe and andiwazivi. You know, vanondiziva chaiko, they will never come because they want to shame of their self kuti vainditaisa pasi. Now I'm higher than them. I have a wife, beautiful wife, kutodarika vakadzi vavo vamwe vacho, kutodarika. So ndotoona kuti vanenge vachitorwadziwa kutoti havatofe vakatouya kucomment section vachitaura zvinhu zvakaipa ende havafe because they knew ndongomudza kuti ayosha boy here wauda kundidai, asi munhu asingandizivi ndo unoona achibaya kana zvinhu achitaura kuti ndasakatodai. Not people they know me. People they know me vanototaura kuti marika munonyadzisa because vari kunyara and the song yavanofanira kutoimba izvi ndekuti tiri kunyara baba because what they expect is not what they get. Like order chinhu kutemova, order bed yako, order TV stand yako emanyama waona ndezvimwe zvinhu. Saka sometimes guys, believe yourself, do what you think is right, don't ever listen to anyone. Iwe ukazvudza ndo zvandofanira kuita, nyamwe vana vakujaja says do kwatinoshorwa. And it's not the first time. In the end, I was bullied since I was young. But I don't want anyone to bully mukadzi wangu because in the end toto aiwa hapa ndo pane moyo wangu. So mwe munhu akazoda kucontrola life yangu izvo so anenge ato waste time yake because nini munhu akandireza chaya yakashayika. Ndozoda kuzocontrola life yangu neumwe munhu nekuda kwekuti anofila like I'm a toy, I'm needed too much, I have to do this. Unofa uri rombe because vanhu vanenge vadangoti uite rombe. Mozati ndakamboita basa rekuti ndindaingomixa concrete every day ndopa ndakaona kuti mwarika this life is not easy. Ndikazviudza kana vanhu ndaishanda navo ndakaudza kuti this is not my life, I'm not belong here. Tell yourself, pray, cast those evil things. I don't belong here. Ndakambowa umwe mutungamiri achiparidza zvikanzi ndakapisa imba yangu, ini ndikati hapasi pamba pangu ndikunovaka imba yangu kumoko. Akanovaka imba yakanaka kudarika zvokutodarikidza. So believe yourself. Thank you so much. Yapedza nhasi anga zuva rekuparidza, musapinde nemoyo.